Breaking news. ED Mnangagwa is appointed Major General Emmanuel Matatu to the rank of Lieutenant General and Commander of Zimbabwe National Army. Sanavina mashoko atinoti in official press statement rinobuditsiwa aiwa yesterday tichiona kuti mutungamiri wenyika anoappointa aiwa Major General Emmanuel Matatu achinoreplace General Senyatu and subscribe or like out on the bell icon. Do you know this official statement of Daniel Kwachinzi? Notice of appointment of Commander of the Zimbabwe National Army, His Excellency, the President of the Republic of Zimbabwe, and the Commander-in-Chief of the Zimbabwe Defense Forces, Comrade Dr. Emerson Mnangagwa, acting in terms of Section 2162, as read with the Section 89 of the Constitution of Zimbabwe, and Sections 11(1)(a) and 11(4) of the Defense Act, Chapter 1102, is appointed Major General Emmanuel Matatu with the rank of Lieutenant General and Commander of the Zimbabwe National Army with immediate effect. Tombashwa nobudanyirwa panapa osainiwa vanokumana vanarushwaya panapa chitiko chiri kuitwa munyika yeZimbabwe nyangwe zvazvo vanhu vachishamisika vachiona this official press statement pane date ra2027 rakanzi 27 March 2027 zviri kushamisikwa nevanhu kuti aiwa ichiri incompetence here kana kuti kumanyamanya kana kuti kutokuti desperation, but hazviti so zvatidotosa nhasi, but ndo issue tiri kuona kuti aiwa tiona these moves aiwa achinzi immediate effect zvinoratidza zvinhu zviri kumanyiwa zvinhu zviri kuonekwa kunzi zvikaramba zvisina kugadziriswa zvichakonzeresa some consequences anenge ari loss to the government ne the regime. Mashoko ari kuonekwa kunzi aiwa kumanyamanya kukuita the government of Zimbabwe ichiita mari assignments nemari appointments zvinoratidza kuti aiwa things are not well kumusoro uko, even if we are not to venture into politics tichitaura ma-individual names kana kuita sei, but tichingona zvinhu zvakadai zvichitransfer zvichiitika munhu chaiche ane brains inonyatsofunga anyatsoona ega kuti aiwa kumusoro uko mikono iri kutungana. Imbudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi kunyanya comment section medu, budze mafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.